vaenza anitete. Sara manje ndikwanisa kuzotawanisa kudutwa. All right, it's okay. All right, it's okay. All right. Waienda ma holidays. We get set. Chikoro chetu chikavarwa. Ndoende ikoko pa holiday. Saka ndaenda ikoko sometime vakanditi ndine kwandoda kuenda newe. Saka ndoti unyasogeza. Ndakatoshoti ndikupo. Saka ndakatonyasogeza ndikatedzawo zvavanga nditaurira. Vakakuti nyatsogeza. Nyatsogeza. Ndambozoti kuenda nemamuvesi mamimedza anoda vanhu vakarismart. Tageza takafamba ndakafamba. Vaiti nyatsogeza mutende rwendo. Vakatigeza miri ndiko ndoda kuenda newe. Saka ndakangogezwa semwana wegrade 7 unochanomboziva. Saka takafamba kutanga takatofura nemumakuwa. Waitonga mbomira mumakuwa macho. Ndibva itonga kutaura nendimi. Ndibva tapfurira. Taive nguva idzo. Kwakudoka. Zuva rodoka. Saka ndibva tapfurira. Vatasvika parwizi kumamisha. Vakasvika mumakuwa. Matambomira itonga kutaura nendimi something. Ndibva tapfurira. Vataenda kurwizi kwacho kwakove kuti munofura nemusango. Vataenda kune marwizi aya anotyisa aya anenge akasviba aya. Tasvika pa. Aifura nemasango. It's like musango kamuchienda kurwizi. Saka tasvika parwizi paya. Vakamwa rice mumvura. Vangotaura neimwe language yandisina kunzwisisa. Saka pakaita kunge pauya mhepo like ndipo ichempupu mvura asichiri champupu so chicho. Rwizi ruzeru. Uri kwarisapo ikoko. Mamafamba distance yakaita sei kubva kumba kwatete wako kunosvika kurwizi ikoko? Anga sinonyokura kuti marwizi kumushango handizowaziva. Saka tasvika kurwizi vakamwa rice. Indakazofunga kuti kakwa kuri kualeta here vaimumvura kuti kana kutasvika. Vakamwa rice yomurwizi. Like 2 kg nomwaiwa murwizi riya rakasviba riya. Saka nguva diki diki pakauya mhepo yakasangana nemvura chitonge chamupupuri like. Nguva iyoyo. Same time iyoyo takabva tangotorwa nemvura takatangoenda. Saka taenda pasi pemvura paya vakatonga rumuti. Makangoerekana kungodisappear kubva pamamuri ipapo. Takatoita kutorwa nemvura yacho. Zvazvotonge mvura yemunyanza kungokutora izvezvo ngeda kuyeredza. Mvura todzika. Handi apa makamira palendi. Mvura yakauya palendi pamamuri ipapo. Palendi. Zvazvo kuti mune makamira kuti muchito asi pari padhuze nemvura. Vatangotorwa nemvura yendi vatapinda pasi pemvura. Tasvika pasi paya. Papaina vanonzi king na queen nema princess nema mermaids. Pasi pemvura pacho napaive nemvura yamai muri mubako. It's like underworld. Mvura inenge yatosara mudenga. Imwe mato pasi. Pakatoita sepana. Pakatooma wandintroduce kuna queen, kuna king nevamwe vese. Kutori nevamwe vasikana wanditozosangana navo wandaitoona pasi pemvura ipapo. Saka wangonditi munhu uya maida uya ndauya naye. Pakutanga ndaingopinda. You said you were introduced to queen. To queen na king nema princesses nema mermaids. And princesses? Yes. Haivangani wana? Vakawanda. Zvokusvika kuvangani? Do you remember? Handicharemember. Because vanenge vakangoita kunge varungu vakawanda. Varungu vese? Vakaita varungu. Saka ndasvika ikoko panenge paine difference yekuti vamwe varume vamwe vakadzi. Handinombona king chete ndiva ndakaona ngari murume. Vamwe vese mamermaids vanga vari vakadzi handinombona murume. Handiti. The others vese vanga vari vakadzi. Vanga vari vakadzi. Vanenge vari vakadzi but mamermaids ndiva ne anenge aine juice. Anenge aine ukwefish. Handiti. Saka vandintroducer tete ndivakasvika kuintroduce ivo. Vandintroduce ikoko kuti munhu wamaida uyu. Saka ina ndatombozwa kuti chii chiri kuitika. Musi kutanga takapinda. Vandaiswa mune imwe room yaitonge muri kustimwa like. Hey. Vandaiswa mune imwe room yaitonge vari kundistima like. Vandaiswa like in staff musana kwangu. Vakaiswa mune imwe room. Mune imwe room. Vaitonge vari kustima. Muno kunge muri kustima murumu macho. Paive nemarooms here vanhu ndo one chete. Pasi pachona kwakavakwa. Pakatovakwa patori nedzimba sokuti ndofamba ndozonzwisa takumberi zvokuti muzonzwisa papakaita sei. Saka ndaiswa something kumusana vakati chinenge chichishanda senetwork.
chidindo kusana achisi chidindo chakaita chistar chakatopinda munyama saka wakachiswa nechita yacho unotoiswa live chaiyo chitorwadza chitengo chinhu changogadzikwa chinhu zvamunombona mumamuvha munotsangana kuti chiscorpion paguvhu chichitopinda like chinoita zvekudhindwa chinhu chinoti like pini yako ichoiswa kumusara kwako achisina ndingati chipini like chakaita shepestar but chitonge chinhu chipeni handiti chiva chaiswa kumusana kwangu saka ivo vakangoti ndichine chichishanda senetwork kwese kwaunenge uchifamba ivo vari pasi vanenge vachitondona nechithrough nechinhu ichocho saka ndazoramba nichingoya bhozi vaiti unongopota uchiuya uchitongori patreni ndipo Mr. Mavumo ndipo vakazonditi tiri kupa mission yekuti unenge uchisejusa varume chatiri kuda kusejusa varume unenge uchita kuti murume hanzi chaisenzwa senetwork yekuti ndiri pano panyika ndichifamba vari munhu vanenge vachindiona through that thing ivo vega through that thing. You said kuti kune vamwe vasikana wakasangana navo ikoko vauri kutosangana navo pari zvino vandinotoziva but handizokwanisa kuvataura It's okay. but vatoriko it's like saka networking yechipini chechi inenge ichiitwa pakati pako naivo chete hapana mwana kuona chimwe chandakanotisa vanongoda vasikana vatsvuku handambona musikana mutema vasikana vatsvuku vakanakanaka ndova vanongoda ivavo saka ndakazopiwa task yekuti unofanira kusejusa varume sekuti mumvura kamuri matask akasiyana vamwe vanonzi how to destroy machurches vamwe vanenge vachinzi kana kuti satanist like vamwe vanoita zveun'anga ini ndakapiwa task yekuti unenge uchisejusa varume wasejusa murume unoita kuti akude aurare naye titakangogasa kuti tiri kutaura tawirirana wozoita kuti munhu iye akupe mari unongotaura kuti ndine nzara kana kuti munhu iye akakupa mari iyo hakushandisi because mumvura imo ndakapiwa hani nepowder nemwe liquid zvandaimixa toti kana kuti ndakubuda kuti ndakuita basa rangu ndaigeza nazvo ndisa mumaziso nehembe dzandakapiwa dzakazara akapiwa uchinei ndakapiwa hani nemwe powder nemwe liquid zvandaimixa ndogeza nazvo mwacho ndozora ndozoisa imwe mumaziso nehembe ozvimixa mogeza nehembe vandaipfeka dzadzakazara mabhidzi dzinopenya-penya dzedziya dzakaitwa ngedzedzira isati hembe dzinopenywa dzakasonerwa mabhidzi akawanda nechuma chaicho chuma chandainzimesa muchiuno chuma chomuchiuno saka vaiti ndikamira kana parobhoti paine something chaibuda munhu makambona zvoita maafrican movie ukatarisa munhu panobuda zvinoti chinopinda mumunhu zvete usafunga kuti vanhu vaya kuti wakangozvifunga kune kwaoneka wakatozviona kamira marobhot kwaitova nemarobhot kumamuriko aiwa wabuda wakuno allright saka ndamira kana parobhoti murume anongonditarisa ende daito chiri kumusana chaitondudza kuti that man ane mari saka ingomira ungomutaridza kunge wakangomira saka iye akakutarisawo the moment amatarisana that zvikabuda musoma zvichienda kwaari haana kwachatoenda navo aibva atouya kwandita kutotaurirana titakagara kana mumuta make bhosi ndandakanzi nongotageta vanhu vane mari vasina mota ndaasina basa navo vane mota chete vanga vane moto vanga vane mari saka muchitaura iye unenge uchitomutora simba ozongotaimira kauti ongomuhaga kauti ongomuseka ongomudaiswa chuma chiya chinova chamutora simba opingwayanokukubata so ini ndindototi ndimbati tikati maseka morowana maoko kana kuti wamuhaga unongoona nzira yekuti ungogume nyama yake saka paunenge watoita izvozvoka iye anenge utoziva kuti uyu ndatopedza naye ungomutaura kuti ndine nzara kana kuti hakuri kupisa ndoda mvura saka iyewo semunhu anenge atondaona munhu murume anobva abudisa mari the moment abudisa mari ndomuta kuti hake ndosvaga chikafu handishandisi mari yacho yaanenge andipa ndandakapiwa rimwe jira rakaita green ndasungirira mari iyo saka mubva ndaifanira kupinda every friday ndobuda sunday green jira wakaripiwa nani ndakaripiwa mubva rimwe pandakanga ndapiwa hembe dzekuungazi kuti ndiani chayakaku ndiyo vepasi ndakapiwa naqueen okay mazita awo haana basa kuti mazita emvura ndandakangotaura kuti kana uchingawaisungirira mari yaunengapiwa nevarume nemurume samari yandaiitora ndikaenda nayo kumvura ndonovapa vaita aya anonzi masadaka panga masadaka anomboitwa panyika pano ari dangerous kaya saka masadaka pepe kana munhu iye anga ine mota anga ine mari anga ine chito tanga kuzvitora munhu ya aufumi mangona uchiona imba come again andanyatsopanzwa waenda ikoko
ndaisubmita mari iyoyo ndasubmita mari network yeta utanga kutotora zvinhu zvemunhu uya kana anga ine mashops kana anga ine chizvo dzetinosvitora zvinotonyatsoya physically pasi munozonge muchiramba muchionana naye kana munozongotora through that tongopere papo ndandisina zvezvo kuti just once ndiriyoyo sadaka renyu maita muchidyei panotiwa chiro chiriwo maraisi chii zvamunoona masadaka dai chimwe chandokudze masadaka anoitwa panyika yega mukaona kuti vanotageta tuchitosikana tuchirinda mazavo mukambozvitarisei izvozvezvo mukatoona vanaive vatonzi yemusevhe yemudai vanaive vanenge vatotageta sandoa yataitawo ngemasadaka ataita iyo the moment atinenge tandaendesa mari masadaka yaitwa tete wangu nerimwe side wife watanga kubudirira zvaitawo nge munhu akaromba totanga kutoita mari kutobudirira because wanga kutoita mapurazi mabhazi zvakasiyana siyana saka kana taendesa mari masadaka aitwa zvinhu zvatotanga kutora kumunhu atatorera ka saka murume wese wasangana naye zvinhu zvake zvaitotorwa zvese wese watatoti naye ndaitotora nenda totageta ndaitotora kana kuti unogona kuwana umwe anenge asingadi kubudisa mari wamwe murume wane mezi ndaiita rimwe simba uzi hapana murume aimbizara neni ndaitomurowa svika ndibudisira mari